Inini ndinoitwa Tatenda Fortunate wekwaMunjoma. Ndakakura ndichichengetwa kwana sekuru angu. Sekuru angu hanzvadzi yamengu. Sekuru ivavo ndo vakatosunga zvinhu zvese. Vanoziya nana mai vangu zvemumusha mavo. Ndakutoya ndichitaura kuti vanhu woye mutibatsiro. Zvemuri kuona vana vandakagara nava. Vana havachaendi kuchikoro. Nenhau yekuti mumusha isusu takapuhwa kunzi taavana vezvinhu nemhuri yangu. Nekuti ana mai vangu vakaenda kunotora zvinhu nefamily yavo. Asina ndisingazvizivi. I was shocked nezuro ndichinzwa mwana wemuri kuona akagarapo achitaura kuti mama musingazivi henyu asi zvinhu izvi ndezvaana gogo. Takafanana nekuti isusu tiri vana vekuti takapuwa ana gogo vakapikira kuti taavana vechikwambo. Chikwambo chakaita family yacho. Hino inini zvemuri kuona ndakagara pamba pana. Ndazvipira kuti ini ndakubva pamba pana. Kana ndichinhongwawo nevanhu vemustreet vanondinhongawo. Nekuti ana mai vangu vakataura kuti iwewe takupira pana pauti ugare. Vane nyoka dzavo, mai vangu vakanojoina Satanist nehama dzekumurume wendaidanana naye. Vachibva vati taakujoina Satanist kuti isusu timutore timuuraise nekuti zvaaine chipo chiri mumaoko make. Chipo ichi chinouya kuSatanist. Hino inini hama dzadiwaka ndakundikana. Ndamboedza ng'anga dzese mana mambo papi maprofita hapana pandasiya asi ndasvika pakuneta. Saka ndangofunga ngoti ndakatogara pano vanhu vandinavo vasvika ndiri kutobuda mabhegi angu ndiye muri kuona ari pano vasvika ndiri kutobuda kuti ndinopa mai vangu vanava kuti mamaka sinzi nyaya iyi ndaiisawo munyika muhurumende chitorai henyu muite sei mudye vana nekuti ndakundikana. Handingagoni inini kuti usiku hatirari zvamuri kuona mutsipa wangu wese side rese ndinorara ndichirohwa nezvinhu. Mwana chaiye akagarapo anogona kukudairirai kana muchida kumubvunza mubvunzei akudairirei. Mwana mudiki diki akadai uyu anoona zvinhu zvagogo. Mai vangu vanooneka nevana avo vane mazino maira akadai makuru mazino yese zoti ndiye Satanist isu. Ndatambudzika namai vangu vakandibara ini. Kokunganga zviri kunzi ndamai vangu pese patinofamba. Koiwo mai vacho vari kuti mai vangu vari kutaura kuti hazvichabvi. Chandakutongoda kuauta yedu kuri kudiwa ropa. Varitotaura. Mai vangu vari kutotaura pamba pano zvemakauya pano Sister Tendai mukadzi wemakaona anga akagarapo uyawo. Mai vaya vari kutoti inini huroyi uhu ndirushaya kwekunohubviswa asi handichahudi. Kwete kutaurirwa ngemuprofita bakubudisa nemuromo wawo. Mai vangu vakataura vega vakati iwewe uri kundinyepera kuti mukomana uyu haasi kuda kukuroora maakurambana. Mukomana uyu anokuda. Saka inini handisi kuda kuti uroorwe nekuti ukaroorwa unonga wakudisturba zvinhu zvangu. Ndakadanana nemukomana uyu achibva ataruda kuziya hama dzangu. Ndiziye family yavo. But mukomana uyu pandakaenda unoziya family yavo ndokwandakatangira. Mukomana uyu pandakanoziya family yavo hanzvadzi dzake vanogara South Africa. Kumusha kwawo kudoro uko mukomana iyeye takatokura tichidzidza tese. Hanzvadzi yake payakangondiona yakabva yataura kuti mukoma uyu munhu haitiba kuti mutore muise mumusha nekuti anozofumura musha wedu. Muripo kudaro. Tindiripo kwete guwa. Zvikanzi zvaita sei zvikanzi anofumura musha wedu. Vakaedza kuita zvavanoda nekuti vanga vabatana nana mai vangu. Baba kutozivana kare. Munoziya zvinoita mhepo pandaifamba kwese zvinoita varoyi kusvika kwamatoita panapa kana imi muri muroyi vehudhi inei munokonektana navo nekuti munoonana muspiriti dzenyu hameno muspiriti dzekufamba kwavanoita. Zvakangofananawo nekuti uri munhu anonamata muchiprofita kana kuti kuUnited. Ndakakurira kuUnited unongonzwa kuti umwe wangu ari kuimba ari pasaidi pangu apa backup yaari kuimba nayo tiri kuita sei tiri kukonektana. Ndo zvavanongoitawo varoyi. Vakabva zvatoita wesi vakabva vatobatana nana mai vangu kusvikira pekuti nehembe dzangu vakaramba nadzo mumusha imomo. Vakataura kuti nekuti tanga tisati tauya kuoroora saka zvinhu zvako hatikupe nehembe chaidzo dzepamwiri pangu idzi. Mama kutogara mese. Ndanga ndakutogara naye kuSouth Africa mukomana uyu asi ndaishandira kuBotswana. Saka ndaienda ndichiita sei ndichidzoka since takamirira kuti tiuye kuzonoita sei kuzonoroora kuti tichizonogara tese full time. Okay. Saka mai wakabva tine nyaya iyi. Zvikanzi hazviiti kuti iwe mukomana uyu akuroore unofanira kungoita loving and living kwete yekuti uende kogara nemurume. Hazviiti unodisturba zvinhu zvedu. Mbuya wangu inini wakatofa nenhau idzodzidzi. Vakastroka. Mai vamai vachitoti ngatigadzirise chinyi nhau idzi asi vana vavo vairamba nekuti zvinhu zvakatangwa nababa mumusha. Murunzwisisa zvakatangwa nababa. Vana kwakusarawo vachichinotutsirawo zvani
zvavo vachifunga kuti tiri kugadzirisa. Handimogona inini utambudzika kwandiri kuita uku. Pobva pauya munhu anoti auya tinokubatsira isusu kudini kuzvigadzira. Ndobva ndaenda kotutsirawo zvangu. Ndiri kufunga kuti ndiri kugadzira nambisirwa ndiri kutoita wese. Sezvakaita mai vanguka vaifungidzira kuti vari kubatsirwa. Asi mai vangu havana kuziva kuti yatoo satanist yava kuita sei yava kujoina. Nekuti mai vangu inini vanotofamba senyoka. Kwete guhwaba kana kufungidzira. Kubotswana uko inini ndaitogara nezvidhoma mumba. Zvidhoma izvi ndaitotaura nazvo zvichitotaura kuti tabva isusu pane mukurume uyu wanga akamboroora umwe mukadzi uya wakaenda. Saka mukadzi uya waitondisendera mameseji nditori nawo mufoni mangu achiti toda kukutumira kofi ende uchanatsa kuinzwa kofi kuti inonaka sei. Achiti ari kunditumira kofi nditori nemameseji acho mufoni mangu. Zvava zvaita vakaenda kodini kobatana. Handiti muri kuona kuti vanhu vari kurwisa kuti inini nemukomana uyu tisanga tiri pamwepo. Ex-wife yake ana hanzvadzi dzemurume uyu ndonyakupa uyu nhamba. Ana mai vangu hapana kana chanakira chimwe muupenyu hwangu. Hapana kana kuti zvinhu muupenyu hwangu ka it's now in a mess. Hapasina kana chanakira chimwe ba. Zvese zvamuri kuona izvi tinonga tatonzwa toraiwo zanhire muto wakati muende koisawo pagedhi. Panonga wakagara pacho tinotatotaurwa kuzi zvemuri kuti wanouya wachigara pagedhi endai mwotema muti wacho wepawanonga wakaita sei wakagara totema miti yese mikonde yese yemuri kuona iyi tisi tinototema notinatazwa kuti ndo mavanoita sei ndo mavanogara endai mwotema miti iyoyo. Asi tiri kutemeswa nekuti tatambudzika ndimai wakandibara. Asi uroyi una mai vanguka hausisiri uroyi hwekuti azinge hwetakakura tichiziya huya. Wamai vangu hwemasters chaiwo nekuti mai vangu vasvika palevel chairo rekuti unonatsa kuona wega kuti uyuka aiwa aqualifya. Ndina sikuziye mastori acho asi kundozwawo ngemakuhwa tinondozwa kuti anogara chinetsana. Nyaya takade kuzwa ngekuti kuna baba wangu. Baba wangu vari nditaure kunani kuna baba. Ndio nyaya ndakanati kuzwa. Inini kuti nditi hapana issue ba kunga kunyepa. Handiti ka because all along inini ndanditodini ndatotofamba naye. Maererano nezvaarudini then we read itakasvika. Handiti ka ndobva auya ndobva ati ngatiende kwaMutambara. Ndobva ndati inini kuti ndiende kwaMutambara. Length ndafamba nenyaya dzacho yadini yareba. Ndichienda kwaMutambara hapana chakabuda. Ndichienda kwaMutambara hapana chakabuda. Ndichienda kwaMutambara hapana chakabuda. Ndobva ndadini ndobva ndaita hold. Masizwa. Saka apa kuti ndinasa kuti tatakangonyaradzana. Yes, she's my daughter. Ndiyo first born yangu. Ndine wana tu. Mukomana nemusikana. Asi kuti ndichanasa kuti inini tichiri pekuti daughter and mother hatisisiri. Okay. Ngezvari kutaura zvekuti pana anhu ari kuda kuhya chinyi ana angu. Ari kureva nini? Okay. Inini nani hazina nehanzvadzi yangu inini inonditi first born mumba medu. Tisi toda kuhya iyena nechinyi naana ake. Saka pamaifamba kwacho zvainzi chii? Pamaibatsira kufamba kwamaita inini paMutambara. petakasvika pekuti petakafamba inini naye hatinosvika pekuhyiwa hatisi. Pane zvetakatombogadzirisisa ndiinaye inini. Handiti ka iwe uri mwana wemukomana. Zvimwe zvacho ina handizogoni kugadzirisa apa. Ndiri mwana wechinyi wemusikana. Handiti ka saka ndio paazobva iye Botswana achiti vanhu vari kuda kurya chinyi inini naani. Mai angu ari kuda kurya ana angu nenini. Makazwa. Saka inini ndio pendakati kana ndakuti inini ndakuda kurya ana uyu ndakampuwa ini 5 months. Aya uyu wanga ini 9 months. Uyu kunganga ini kunga 7 months. Ndakatadza kuwaya. Ndakushida kuwaya zvinezvi manje. Ngekuti adini akura. Saka pendaurira kunoku ana angu ndarisponda
mataurire manditi uyai kuno ndinani kuti timusiye pasina mukuru hazvidini ba saka ndauya hino kana mai acho auya mai acho adini auya handitika asi uri kukonfirma here kuti ndiwo mai wako ndi she is my daughter uyu kulewa ndikira mutaura kuti ndimbuya yangu wozisa chikutosha kakauti ndiwo mai acho chaiwo ndiyo akatondibvisawo mhandara dzinotorwa ngano pakanaka zvomato